Okay. MuZimbabwe, welcome back pamuzinda vevanhu nenwenyu super nexus. So tirimo munyika medu muno muZimbabwe right now, and it's time. Things are happening, and it's quite interesting to see, and sometimes quite disappointing also. So we have to come back to reality every time. SemaZimbabweans, we have to come back to reality. Tisatengese goma dreams too much. So the truth ndechekuti pakati pedu hapana anyone ane kodzero yekunzi iye ndimambo wedu. That's just the first truth. And with that universal understanding, then whatever comes chichitengeswa kwatiri as if it's a good thing because of this or because of that is just a lie. You know, Mnangagwa neteam raakaisa around him, I don't know kuti mari inopinda mumusoro kana yapinda mumusoro, you just don't think normal anymore. So we are talking about Tungwarara panapa. Tungwarara almost every, because we have to remind each other of these things. Pano farisa or reveal chokwadi. That's when we have to we tofana kubata zvanenge ataura izvozvo. Toramba tichizvidzokorora kuita kuti tisakangana kuti the main reason hanzina Tungwarara tikuda kuwedzera nguva tiri mugovernment kuti timbodlala. Apa he was motivating other ZANU-PF MPs and ZANU-PF ministers kuti kumana tiri munomu ngatizviwedzerei nguva tirambe tichidla, ingawani tisi takatochibata panguva ino, ngatichivharirai vari kupi vari kunze. So isusu titazvinzwa tobva taziva kuti so ndo plan rose, this is the real motivation behind it. So I know maZimbabweans mamwe ari kufunga kuti zvichafamba zvakanaka here apa, hachina kutoenda zvinhu zvachose reti. Munenge muri too slow, ukaona muchifunga kudaro munenge mungori too slow, because we were there muna 2017. We were there. Let me tell you this. Even during nguva yaMugabe, I want to tell you this, MuZimbabwe. Although social media yanga isiri kupisa, isiri kunyangadza kuti irivile chokwadi chese kuvanhu, but the same thing that is happening right now zvaingoitika. Vanhu vari mugovernment vagara vaingopiwa mari even naMugabe. Vanachiwenga anga ari military general, he was rich even back then. He was rich even back then under Mugabe. Muri kuunderstand? So kunzi kwanzi general matatu apiwa $1 million, general matatu aita say, it doesn't make him stupid, because at the end of the day, kana muri masoja, you are still in control of real power, the raw power chairo. You understand? So money to you, yes, you are living good, but kana munhu akada kuzoenda nenyika manje, oda kutora nyika yose oipersonalize, hani muri babata, ndo pamunozotadza kufara, ndo pamunozotadza kuwirirana, especially mapa munhu ma-warnings. So toda kutaura about Chris Mutsvangwa right now nenyaya yake iri kupisa right now, because Chris Mutsvangwa uchadza kuti ari kupandukigwa zvingambobviri, and Chris Mutsvangwa is because wairuma kwese, because anga asiri kunzwisisa kuti side richawina nderipi. Handiti munhu wekuti ane fear nemasoja, anenge achihla masoja zvingambobviri, because wakaona zvinhu zvakaitika kuna 2017, wakaona zvinhu zvakaitika rini. Handiti so the more he is being convinced naMnangagwa, no, don't worry, chinhu ichi ndakatochibata kuti vanachiwenga havana zvavari kuzviita. That's the more Chris Mutsvangwa believes it, and then uramba achipusha kupi kunoko, and akubudisa mamwe masecrets ekusaidi kwanachiwenga raanenge anga anawo from time yanga ari associated now. So nyaya yese inyaya yabatwa in the intelligence yechiwenga faction yavari kutodhila naye right now. So zvese izvi it's all because pane zvakaitika kuChinhoyi road zvaiinvolva dhiri ranga ratambwa nana Chris Mutsvangwa handi maizera.
So because vanhu vese vari muzimbabwe right now, it's about money. Musabofunga kuti kune mamwe mahidden motives handiti. Of course mamwe mahidden motives ndekungoti munhu wafunga kupinda mudendere kurota kuti iye ndimambo. muzimbabwe mazimbabweans akatesta democracy, an illusion yedemocracy yatakazvipendera sevanhu muna 2013 pakati takanyora this constitution yatinayo. It's in us, it's embedded in us. Haina kwairi kuinda. Hapana muzimbabwean ari kuzobvuma zvinhu zveudzvanyiriri zvakatopfuura. And so you will just be another mistake, President Emerson Mnangagwa. You will just be another what? Mistake. Another, like, why would you play the same old book? But anyway, stay tuned. Pano pa Muzinda wevanhu. Tichange tichikupai ma-updates ese pazvinoitika. Peace.